Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Inini mukomanashi, nyaya yangu yakamira sekudai. Pandakaromba pacho ndainge ndisingatombozivi kuti izvi zvandiri kuita izvi mukoma kwainge kuri kutoromba, asi ndakazoromba kuburikidzwa nemasituation awo andainge ndasangana nawo, zvekare nekurwadziswa uko kwandainge ndaitwa nemukadzi wangu uyo wandainge ndichigara naye panguva yacho iyoyo mukoma. Nyaya yangu mukoma yakatangira apo pandainge ndichiri kumusha. Zvakaitika ndezvekuti pakazofa baba vangu, then vamwe bamukuru vangu vakazonditora kuti ndinge ndichizoenda navo kuHarare. This was after tazobva mukuviga baba vangu. Ndakafarawo bamukuru vangu pavakanditora vachibva neni kumusha vachiti vainge vachida kunondidzidzisa basa iro ravainge vachiita, because ivo bamukuru vainge vari makanika. Asi zvose izvo zvavainge vakavimbisa amai vangu patainge tichiri kumusha, zvose izvozvo mukoma zvakazochinja. Takazoti tasvika kuHarare tava kugara kugaraji kwavo ikoko kwavainge vachiitira zvemechanics dzavo, because pamba pavo ndipo painge paine garaji ravo. Mukoma ndakatanga kubatwa senhapwa. Even the day ratasvika pamba pavo tichibva kumusha mukoma, handina kana kumbogara ndatendedzwa kuti ndinge ndichipinda mumba. Zvakaitika ndezvekuti takazosvika muHarare ainge ava makuseni. Takangoti bamukuru vachingoridza bhero mukoma tichinovhurirwa gate kuti tinge tichipinda pamba pavo, ndakabva ndaona kuti amai guru vainge vakatomira padhoo ravo remukicheni, zviya zvekutorakidza kuti vainge vasingatodi kuti inini ndinge ndichipinda mumba. Kunyange patainge tiri kumariro, vanhu vainge vakatombobvunza kuti seiko ivo amai guru vainge vasina kukwanisa kuuya kurufu rwababa vangu, but bamukuru vainge vakangoti vainge vakasiya amai guru vachirwara. Pandakazoona amai guru vakamira padhoo rekicheni ravo vachitorakidza kuti vaiva munhu ainge atori mutano, zvinhu izvozvo mukoma zvakabva zvandipa mibvunzo yakawandisa. Asi semunhuwo uyo ainge ashanya pamba pevanhu, ndakabva ndangozviudza kuti regai ndisanyanya kuzvipinza mumwoyo, because kutambura mukoma ndainge ndisina kutanga kutambura apo pandainge ndauya kuHarare, but tiri vanhuwo vekuti tainge takangokurawo tichingoshainirwa. Kana ndikatarisa kumhuri kwedu isusu mukoma, baba vangu ndingangoti ndivo vega ainge ari murombo. Vamwe vose mukoma nanhasi vazhinji vacho vanhu vekuti vane mari dzavo. Saka pandakaona kuti ivo amai guru vainge vachirakidza kuti vaisada kuti ndinge ndichipinda mumba mavo, ndakabva ndangogara panze paya kusvika ivo vazosimuka, because vainge vazotoita zvekutogara padhoo ipapo vachitaura neni. Pavakazosimuka mukoma ndo pavakazonditi pinda mumba ugare apa, ndokubva vandirakidza pacho pandainge ndichifanira kuti ndinge ndichigara mukicheni imomo mukoma. Kubva zvandakatanga kugara pamba pabamukuru, handina kana kumbogara ndapinda mudining, ndaingogumira mukicheni chete. Vakati vapedza kutaura neni tiri mukicheni kudaro, ndokubva vasimuka. Saka paiva nerimwe dhoo iro rekuti wairivhura wobva wanopinda mudining. Vakangoti vachingosimuka ndokubva vatovhara dhoo riya, ende ndakatoona kuti vainge vakatokiya dhoo iroro, zviya zvekutorakidza kuti ivo vainge vasingatodi kuti ndinge ndichipinda musitting room. Saka ndainge ndichingogumira mukicheni. Zvinhu izvi ndakakasika ndazvibata ndikati zvemuromo ndainge ndisingadi. Changu chete chandainge ndakawira ndichibva kumusha, ndainge ndakauya kuti ndinge ndichizodzidziswa basa mukoma. Ndakabva ndatanga kudzidzira, kunyange zvangu nguva zhinji ndainge ndichingoshandiswa mukoma ndisina kana chandinenge ndambodya. Ende ivo bamukuru vaiva munhu wekuti kana tichifamba zviya vaikwanisa kungozvitengera chikafu chavo vari ivo voga. Inini vaisambonditengera kana anything, but semunhu wekuti ainge akajaira nhamo ndainge ndisingambokompleni mukoma.
Saka takati tapedza kudya ndokubva vandisiya ndirimo mukicheni ndiri ndoga. Ndainge ndichitonzwa kuti vanhu vainge vachitoseka zvavo vachitoona matv avo vari musitting room yavo. Then ndakabva ndazonoka ndichikumbira bangukuru kuti vange vachindirakidza uko kwandainge ndichifanira kuti ndinge ndichienda kunorara. Ndo pakazouya umwe mwana wabangukuru uyo ainge ari mudiki kwandiri, mukoma. Iyeyewo ndiye umwe wandakazochekeresa. Zvaakaita mukoma ndezvekuti akabva auya akabata mamwe machira ndokubva abuda panze akabva ati, mukoma nditeverei. Ndokubva azoenda neni kune chimwe chimotikari chainge chakatogadzikwa pamusoro pezvimwe zvitina. Ndo yakazova imba yangu mukoma, ndo mandainge ndichigara imomo. Saka mukoma pandakaona kuti ndainge ndichidzidziswa basa, hongu basa ndainge ndichidzidziswa, but mari mukoma ndainge ndisingapiwi. Mari yekuti ndinge ndichitengawo anything chandinenge ndichida, zvese izvozvo ndainge ndisingaitirwi. Zvandakazoita ndezvekuzoti ndakazotanga kuzowiriranawo neumwe muchinda uyo ainge achitengesa maairtime. Saka nguva zhinji ndainge ndichienda naye tongonoswera zvedu tichingotenderera kurengi tichitengesawo maairtime, ndichiitirawo kuti inini ndinge ndichiwanawo cheuviri. Ndava ikoko ndo pandakazosangana neumwe musikana uyo ainge achiitawo zvekutengesa murengi. Ndokubva tazowirirana tikatanga kudanana. Saka pandakatanga kudanana nemusikana uyu mukoma, ndakabva ndazotsvaka basa somewhere. Zvinhu izvi mukoma hazvina kufadza ivo bangukuru vangu, because pavakaziva kuti ndainge ndawana basa pane rimwe garaji vakabva vanditevera ndokubva vanditora paya. Ndakabva ndaona kuti kana ndichida kutsvaka basa this time ndinofanira kutsvaka basa kune imwe nzvimbo inenge iri kure, kana kuti kune rimwe garaji rinenge risingazivikanwi nabangukuru vangu. Handina kumira kutsvaka basa mukoma, ndainge ndichingotsvaka basa. Ndokubva ndazoitawo lake ndikawanawo basa somewhere. Pandakawana basa ikoko mukoma, situation mukoma yainge ingori the same, and this time around zvinhu zvacho zvainge zvatonyanyisa kupresa, because muridzi wegaraji iroro ikoko kwandainge ndava kushanda aiva nevamwe amainini vake, munin'ina wemudzimai wake. Amainini vake ivavo munhu aiva neumwe hutsinye mukoma. Kana muchinzwa kuti kunze uko kune vanhu vane hutsinye, mainini vemurume iyeye wandainge ndava kushandira munhu aiva nemwoyo wainge wakashatisisa. Mari aipiwa yekuti ange achititengera chikafu, but aisarudza kuti mari iyoyo ange achitinyima. Dzimwe nguva aikwanisa kuzongonokutengerai kasadza kana kaplate 1, kana mukamubvunza kuti ko zvatakaudzwa kuti munofanira kuti munge muchititengera chakati nechakati, aikwanisa kungokupindurai rafu. Ende zvinorakidza kuti iye nabangukuru vake maybe vaiva vanhu vainge vachidanana, because taiti kunyangwe tikakomplaina kuna bosi vedu kuti amainini ava ndo zvavainge vachitiita, bosi vedu hapana kana chavainge vachimbokwanisa kutaura. Bosi vedu vaya vakabva vazotenga zvigayo zviviri, vakatenga chimwe chigayo chekugayisa hupfu, ndokubva vazotenga chimwe chigayo chedovi. Amainini ava zvavainge vava kuita ndezvekuti vaiti kana pakauya kastoma iya painenge yava kubhadhara, mari iyoyo yainge ichibatwa naamainini ivavo. Zvekare tainge tichishanda kugadzira motikari, inini zvekare ndini ndainge ndichishanda kugayisa zvekare nekushandisa chigayo chiya chedovi, ndini ndega ndainge ndichichigona. Saka zvatainge tava kuzoita mukoma ndezvekuti taiti kana pakauya kastoma yatinenge tichiona kuti apa panokwanisa kubuda mari, ava mainini hapana kana zvavainge vachimboziva nezvemechanics. Then munhu uya ndaikwanisa kutaurirana naye kuti iwewe motikari yako shamwari iri kuda chakati nechakati, saka iwewe enda unotenga pati iyoyo. Kana uchida pati iyoyo kwayakachipa ndekwakati nekwakati, but unofanira kuti unge uchizodzoka pano usiku. Kana wadzoka ndinokwanisa kukugadzirira motikari yako iyi at a cheap price. Kuna munhu asingadi zvakachipa mukoma. Macustomers mazhinji vaibvuma, vaibva vaita sekunge vanenge vasina mari iyo yatinenge tavachaja, asi tichiziva zvedu kuti kuzvi77 kuzvi88 munhu anozodzoka nemotikari yake. Taiigadzira usiku ihwohwo mukoma, kunyange zvinhu zvakaoma sei mukoma, motikari iyoyo taisarudza kuti tinge tichiigadzira takabatidza kunyange matochi chaiwo, then munhu obva azongotibhadharawo mari inenge iri shoma than iyo yataifanira kuti
tinge tichizomuchaja kana amai nini vabhosi vedu varipo. Zvekare mukoma nevamwe vanhu vainge vachiuya nenzungu dzavo kuti tinge tichizovakuyira dovi, vazhinji vacho vaya vainge vaine mabhizinesis avo ekutengesa dovi. Vanhu ivavo tainge tichingovaudza kuti vange vachizouya usiku. At that time mukoma ndainge ndatovawo munhu ainge ava kugara aine twumari twake, but handina kana kumbogara ndafungawo kuti ndinofanira kuti ndinge ndichitsvakawo pangu pekuti ndinge ndichiloja, nekuda kwekuti ndainge ndatojairawo upenyu hwekugara mugaraji. Zvadaro mukoma, inini ndakangoramba ndichingodanana nemusikana wangu uya. Zvataiita ndezvekuti aiti musi waanenge auya kuzondishanyira, taingorara zvedu mumotikari medu imomo. Tainge tisingambogayi zvakawanda kusvikira azodzingwa nevabereki vake kumba. Akangoita zvekundifonera ndokubva andiudza kuti ainge adzingwa nevabereki vake, akabva audzwa kuti anofanira kuti ange achiuya kuzogara neni. Apa kana pekutangira ndainge ndisina mukoma. Ndakabva ndafonera bhosi vangu ndichivaudza kuti ndiyo nyaya yainge iripo. Bhosi vangu vakabva vati painge pasina kana problem, asi ndaifanira kuti ndinge ndichikumbira mvumiro kubva kuna amainini vavo, nekuda kwekuti ndivo vainge vari maneja, vainge vachimaneja zvose zvainge zvichiitika kugaraji ikoko. Ndakabva ndataura namainini vabhosi vangu ndokubva varamba, vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichinotsvaka room somewhere pagaraji painge pasingatendedzwi kuti umwe munhu ange achigara nemudzimai wake, vachiti zvinozokonzeresa maproblems akasiyana-siyana. Mukoma ndakati zano nderipi, ndokubva ndatoona kuti panapa neimwe mari iyo yandainge ndiinayo, yandainge ndisati ndaita cash in kuna amainini, ndikabva ndatozviudza kuti mari iyi ndava kutotiza nayo because already ndainge ndatova nemukadzi. Basa ndainge ndagara ndava kutoriziva. Apa mari yandainge ndichipiwa pagaraji ipapo yainge iri shomasa than mari yandainge ndichifanira kuti ndinge ndichikesha in on that day. Ndakabva ndataimira amainini vabuda, ndokubva ndadana musikana wangu uya ndikamupa mari, ndikabva ndamuudza kuti aifanira kuti ange achienda kunotenga hembe zvekare nekutengawo chisecho. Ndikamuudza kuti apa tainge tava kutoronga rwendo rwekuti tinge tichienda kuJoni. Ndakabva ndazofonera umwe mwana wekwabankuru uyo ainge ari kuSouth Africa. Ndikabva ndatomuudza kuti mukoma, inini ndatova munzira ndiri kuuya kuSouth Africa ikoko. Iye akangondibvunza kuti mari yekuti unge uchizodya kana wava kuno kuJoni unayo here. Ndikabva ndavaudza mari yandainge ndiinayo. Ivo vakabva vati it is fine, kana zvichiita uya zvako kunoku. Kana uri kuti une mari ndichafanira kukutsvakira imba kunoku kwandigere naamai guru vako, tiri kugara mu1 room. Saka iwewo kana uri kuti uri kuuya uchibva ikoko utori nemukadzi, ziva kuti kunoku space yenyu ndinenge ndisina because hapana patingazoungana mu1 room. Ndikabva ndati aiwa zvakanakai mukoma, mari ndinayo because mari ndainge ndiinayo. I think kuti mari yandainge ndiinayo ipapo mukoma yainge ichitosvika kuma$700. Musikana wangu akati andifonera achindiudza kuti ainge atenga zvose zvaainge atenga. Ndokubva ndazongobuda pagaraji, ndakangoita sekunge pane mamwe mapatsi awo andainge ndichida kuenda kunotenga pane chimwe chishopu chainge chiri padhuze. Vanhu vandainge ndichishanda navo vaizviziva kuti ndaiva munhu ainge achinyanyisa kufarira snooker steak. Saka by the time yavakazorealiza kuti mukomana ainge atotsvedza, it was already too late. Takabva taenda tikabva tanopinda zvedu mubhazi ndokubva tazokwira tikauya kuno kuSouth Africa. Tasvika kuno kuSouth Africa mukoma, munhenzva yakabva yanotiburitsira muJoburg. Mukoma vangu vainge vakatondimirira muJoburg imomo, ndokubva vazotitora vakaenda nesu kumba kwavo. Takangoti tati garei ndokubva vakumbira mari, ndokubva vaenda neni kumba uko kwavainge vandiudza kuti ndo imba yavainge vatitsvakira. Ndikabva ndabhadhara mari iya mukoma. Inini nemusikana wangu uyo ainge ava mudzimai wangu takagara zvedu mukoma pasina kana dambudziko because mari tainge tava nayo zvekuti takakwanisa kutotengawo zvimachira nezvimwe zvinhu zvakasiyana-siyana. Takangogara kwe2 months mukoma tichizama kutsvaka basa, but basa mukoma rainge risingabatiki kusvika mari iya yatainge takaunganidza yava kuda kunopera. Musikana wangu ndopa akazondiudza kuti ainge ari kutaura neimwe shamwari yake iyo yaainge akadzidza nayo. Saka shamwari yake yainge iri kune imwe province, ndokubva yamuudza kuti
kana achida ikoko kwainge kuchiwanikwa mabasa, asi mabasa aikasika kuwanikwa ainge ari mabasa evanhukadzi. Mukunotaura nekunovimbana takabva tati zviri nani kuti tinge tichibuda muJoburg tichienda kuprovince ikoko kwainge kuine shamwari yake yainge ichimuvimbisa kuti mabasa ainge ariko, because takazviudza kuti zviri nani kuti munhu 1 afanozokushanda umwe achitsvakawo basa. Takabva tasimuka, kana mukoma handina kana kumbogara ndavaudza, ndokubva taenda kuprovince kuya. Ndakazotovaudza tava ikoko pandakaona kuti zvinhu zvainge zvava kuoma, ndokubva ndavaudza zvose zvainge zvava kuitika. Takati tasvika kuya, mukadzi wangu haana kana kumbotora nguva mukoma, ndokubva atotanga kushanda. Asi mukunoshanda imomo mukoma, semunhuwo wekuti iye ainge ava kuya nemari mumba, apa inini ndainge ndiri munhu wekuti ndainge ndichingoswerawo mulocation ndichingokiya-kiya. Ndaitiwo kana ndikadanwa pane rimwe garaji kana pachidiwawo kuti ndinge ndichivabatsira, ndoendawo paya. Zvimwe kuda mukoma unenge watogadzira motikari wobva wangopiwa 100 rands, dzimwe nguva waitopiwa kana 70 rands chaiyo mukoma, mari dzekuti waisakwanisa kana kuita anything nemari iyoyo. Izvi mukoma zvakabva zvazokonzeresa kuti mumba ndisaonekwa sekunge ndainge ndiri kana chinhu nemudzimai. Ndainge ndava kungotukwa, kana kuri kunzi ukataura nemudzimai wako wainge uchingoshorwa-shorwa, kusvika ndava kuzosuspekta kuti mudzimai wangu airakidza kuti iye ainge ava kuita gumbo mumba gumbo panze, asi zvekuzviita mukoma painge pasina. Saka uyu mudzimai wangu mukoma takati tava kugara tose, inini zvaigara zvichindinetsa kuti wai munhu uyu asiri kubatira pamuviri. Izvo munhu ainge achitonwa zvake mafamily planning pills, semanzwirowo andainge ndakaita kunzi mapiritsi iwawo efamily planning hanzi ukamaisa padhuze nestove kwekainguva kapfupi hanzi haazoshandi. Ndo zvandakazoita nemapiritsi iwawo. Takati tati garei, ndokubva ndazongoona umwe musi munhu achibva kubasa achipopota achindiudza kuti inini ndainge ndichifunga kuti ndakangwara, pane zvandainge ndakaita nemapiritsi ake, ndokusaka ainge akabatira pamuviri. Izvi zvakandirwadza mukoma, because tichipinda mumarriage ndainge ndichifungidzira kuti nayewo ainge achida kuita mwana neni, but on that night akabva andiudza kuti zvinobatsirei kuita mwana nemunhu wekuti haazokwanisi kana kuzotenga kunyange preparation zvayo. Iwewe kana uchifungidzira kuti wakangwara, manje ndiri kuda kukurakidza kuti hauna kana kungwara. Mangwana acho makuseni akamuka ndokubva aenda kubasa, but mukuzonocherechedza mukoma ndo pandakazoona kuti mudzimai wangu ainge atakura nhembe dzake dzakati wandei. Mukoma ndakarwadziwa, ndokubva ndatora foni yangu ndikabva ndamufonera. Mukunomufonera, foni yake yakabva yatodayirwa neumwe munhurume uyo akabva andiudza kuti iye ainge ava murume wemudzimai wangu. Ndaisafanira kuti ndirambe ndichingonetsa mudzimai wake. Ndakanzwa sekunge ndichachema mukoma, ndakashaya kana zvekuita. Kana kurara usiku ndainge ndisingakwanisi kurara, because ndaingoti kana ndava kuda kunorara ndobva ndatanga kuzvibvunza kuti saka mudzimai wangu zviri kureva kuti izvezvi arere neumwe munhurume, wai asarudza kundidai. Apa ndainge ndiri desperate mukoma. Mumba makasvika kupera kana chikafu, asi kurarama kwandainge ndichiita mukoma ndekwekuti panext door neapo pandainge ndichigara paiva nevamwe gogo ivavo vainge vari n'anga. Saka zvavainge vachiita ndezvekuti vaiva nemombe dzavo. Apo nepapo vaipota vachindipawo mapeace jobs ekuti ndinge ndichienda kunovacherera mvura. Location racho rainge rakaita kunge ruzevha mbichana, saka mvura yainge ichinetsa kunyange zvavo pamba pavo vainge vakacheresa borehole. But pano nepapo vaipota vachindipawo mapeace jobs ekuti ndinge ndichienda kunovacherera mvura. Ndaiti kana ndapedza kucherera mombe dzavo mvura vobva vandipawo ka 20 rand, dzimwe nguva vaindipawo ka 30 rand. Ndo mari dzainge dzichitondiraramisawo mukoma. Saka nerimwe ramazuva ndakangoita sezvandainge ndichiita everyday, ndokubva ndaenda. Ipapo ndainge nditori busy ndichitolodha zvigubhu zvangu mune rimwe bhara kuti ndinge ndichienda kunocherera mombe dzavo mvura. Saka
ivo vakabva vauya apo pandainge ndiri ndokubva vandibvunza kuti ndainge ndiri right here. Vakabva vati chiso chako, ndaona kuti chiso chako nhasi chakatosiyana because ndiri munhu wekuti ndinongogara ndichingoseka ndichifara mukoma. Ndo pandakabva ndavaudza kuti ndainge ndatizwa nemudzimai wangu. Ivo vakabva vati aiwa, hazvinetsi, kana kuri kunzi mudzimai wako uchiri kumuda, ndoda kuti kana wapedza kucherera mombe idzi mvura wobva waenda wobva wanogara apo. Pamba pavo mukoma paigara pakangozara motikari, ende motikari dzacho dzainge dzisiri motikari dzemhanga-mhanga. Vanhu vainge vachiuya kuzobatsirwa nagogo ivavo vairakidza kuti vaiva vanhu vaiva nemari dzavo. Vakabva vandiudza kuti kana ndadzoka ndinofanira kuti ndinge ndichijoina queue iyo yainge iri panze. Ndapedza kucherera mombe dzavo mvura ndokubva ndauya ndikabva ndagarawo muqueue ndakamirira kuti ndinge ndichienda mudare mavo. 10 yangu yakati yasvika ndokubva ndadanwa. Vakabva vandiudza kuti dare ravo rainge rasarudza kuti inini handaifanira kuti ndinge ndichibhadhara pane zvose izvo zvavainge vachida kundibatsira nazvo. Vakangonditi chose chaunenge uchida chingondiudza, nekuda kwekuti dare rati iro riri kuda kukubatsira pachena. Mukoma ndakabva ndavaudza kuti mukadzi uyu hongu ndainge ndichimuda, but sezvo ainge ari munhu wekuti ainge akandisiya ndokubva aenda akanogara neumwe munhurume, zvinhu zvekuti zvaikwanisa kuzondiremera kuti ndinge ndichizomugamuchira semadiro andainge ndakambomuita pakutanga. Saka ivo vakabva vati zvino unodei kana uri kuti mudzimai wako uyu akakutiza hauchamudi, unomuda asi uri kuti hauchadi kuti unge uchigara naye. Ndakabva ndavati gogo, pari zvino kana zvanga zviri kunzi ndakwanisa hangu kuita mari ndiyo yandiri kuda, because ndaona kuti kana usina mari pano pasi pezuva unenge usiri chinhu. Apa ndainge ndava kufunga kubatwa rafu kwose kuya kwandainge ndakamboitwa nevana vabamukuru zvekare naamai guru, apo pandainge ndakatorwa nabamukuru ndichibva kumusha, zvekare nekuzobatwa rafu kwose kwandainge ndichiitwa naamai nini vabhosi vangu avo vandainge ndichishandira kuHarare ikoko. Saka ndakazviudza kuti kana ndikagara ndaita mari, kunyange zvangu ndikazokwanisa kuzoita vana mukurarama kwangu, vana vangu havazombofi vakaziva chinonzi nhamo. Mukoma gogo vaya vakabva vandiudza kuti kana iri mari ivo vaikwanisa kundipa zvinhu zvaikwanisa kuzondiunzira mari. Panguva yacho mukoma ndainge ndiri mukurwadziwa, handina kana kumbogara ndabata mashoko avo, because ivo vakati ndichakupa chimwe chinhu ichi chichange chichikupa mari. Asi zvimwe zvacho zvavakazondiudza handina kukwanisa kunyatsozvinzwisisa, but uku mukoma kwainge kuri kutorombeswa. Vakabva vandipa chimwe chainge chakaita kunge chimudzi, but chimudzi ichi mukoma handizive kuti mudzi wemuti wakaita sei, because chitori nemamvere mamwe akatoita kunge mavhudzi emunhu, kuita kunge vhudzi riya rekunzvimbo yakavanzika. Ndo mamvere aripo pachimudzi ichocho chandakapiwa nagogo ivavo. Vakabva vandiudza kuti chinhu ichi chandakupa haufaniri kuti unge uchichibata runodarika rutatu usati wachitsvakira nzvimbo yekuti chinge chichizogara. Vakandiudza kuti chinhu ichocho hachifanire kuti chinge chichirohwa nezuva. Zvekare kana ndichiita zvandinoita ndinofanira kumeka shuwa kuti mumvuri wangu haufanire kuti unge uchizoenda pamusoro pechimudzi ichocho. Vakandiudza kuti zvinhu izvozvo kana zvikagara zvaitika runenge rutori rufu rwangu. Vakabva vandiudza kuti zviri izi ndezvekuti ndinofanira kuti ndinge ndichizoenda kunotenga monaki, but vakanditi kana ndikatsvaka monaki, aya mamonaki anenge aine mavhiri ndo rinenge rakanaka, but rakaita kunge rekudhara, so not echimanje awa. Mukoma ndakazoti ndakwanisa kuwanawo twumari ndokubva ndazotenga monaki rangu riya. Mukoma mari iyo yandainge ndichifanira kubhadhara rent ndo mari yandakaenda ndikanotenga monaki. Panguva yacho mukoma ndainge ndatova nefaith iya yekuti apa ndo pandiri kufanira kuti ndinge ndichipfuma. Mwedzi wakati uchinopera, landlord vainge vasingagari ipapo ndokubva vauya vachida mari dzavo dzerent, apo ndainge ndisina kana chinhu. Ndakambozama kuti ndinge ndichitengesa twumwe twunhu utwo twainge twasiyiwa nemudzimai wangu, but mari yacho yainge iri shoma. Mukoma lucky enough ndakazongonzwawo kuti kune kumwe kumba kwainge kuchidiwa munhu anochengeta pamba ipapo, but painge pasina magetsi.
ndakazongotorawo tumwe tunhu twainge twasara nemonaki rangu riya ndokubva ndaenda kunotaura nevanhu vaya vakabva vandipa makii ndikabva ndazotanga kugara pamba paya. Zvakazoitika mukoma ndezvekuzoti ndakazongoramba ndava kungorota vanhu vakafa each and every night. Ndaingoti kungorara mbichana so ndobva ndatorota vanhu vakafa. Saka pandainge ndichingoramba ndichingorota vanhu vakafa, ndakabva ndazviudza kuti kana ndikangogara ndawana mari ndinofanira kuti ndinge ndichizombodzokera kumusha ndikwanise kuona kuti chii chiri kukonzeresa zvese izvi, because ndainge ndava kufungidzira kuti zvimwe kuda pane ainge achindisimudzira mhepo, ndokusaka ndainge ndisiri kukwanisa kuwana mabasa ndainge ndichimawana, but ndaingowana mabasa ekuti paya uchinopedza kugadzira motikari, kunze kwekuti munhu ange achikupa kana 2000 rands, munhu aisarudza kuti ange achikupa kana 500 rands, zvisinei kuti munhu wacho anenge aine mari. Ndaiva munhu wekuti ndaingogadzira motikari dzevanhu asi ndichizongopiwa mapromises chete. Izvi zvekufunga kuti ndinge ndichienda kumusha zvakaitika like today. Ndichinorara mangwana acho makuseni ndakabva ndati regedzai ndiende kune rimwe location. Waiti kana wadarika location iroro then waibva wazopinda kulocation kunogara maIndia. Saka ndakazviudza kuti kana ndikambofamba mumaIndia zvimwe kuda ndinokwanisa kuwanawo muIndia anenge achida garden boy. Apa ndainge ndichiitira kuti kwandaisiwa nemakombi awo ainge achibva kulocation kwandainge ndichigara ikoko, then kadistance kacho kekuzoti ndinge ndichienda kulocation ikoko kwemaIndia kwainge kuine kadistance kahombe. Apa mari ndainge ndisina, saka ndakamukira makuseni ndofungidzira kuti ndakatobuda mumba zvekuma 5:30 ndokubva ndatobata makombi ekutanga awo ainge achienda kulocation ikoko ndokubva ndaburuka. Ndakangoti mukoma ndichingonoburuka mukombi ndichingonopinda mulocation remaIndia iwawo mukomanashi ndokubva ndangosangana nebrick remari. Mari iyoyo mukoma yainge yakasungwa nerubber band. Ndakatora mari iya ndokubva ndatomisa imwe kombi. Handina kana kumbogara ndaverenga mari iyoyo ndokubva ndatodzoka kuya kwandainge ndichigara. Ndichinoverenga mari iyoyo yainge yakawandisa mukoma. Musi wandanhonga mari iyoyo mukoma, gogo ivavo mukoma ameno kuti chii chakaitika pavari, kuda vakarohwa nezvinhu kana kuti chii, but vakabva vastroka zvekuti ndinge ndichiwana mukana nagogo ivavo ndakabva ndashaya, because ivo vainge vakandiudza kuti kana ndikazowana mari yangu yekutanga ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizodzoka nayo mudare ravo kuti vange vachizoigadzira. Unfortunately mukoma ndakazobuda muSouth Africa, gogo ava ndisina kana kukwanisa kuzombotaura navo. Ndakazongonzwawo nevamwe avo vandainge ndichiwirirana navo munharaunda imomo mandainge ndichigara mushure mekunge ndava kuno kuZimbabwe, vakabva vandiudza kuti gogo ivavo vakazoshayika. Saka inini handizivi kuti kugadzira uko kwavainge vachida kuita mari iyo yavainge vandiudza kuti mari yangu yekutanga yandichazoita mushure mekunge vandibatsira mudare ravo ndaifanira kuti ndinge ndichidzoka nayo kuti inge ichigadzirwa. Handizivi kuti vainge vachida kuigadzira sei.